Zvirisei. Urisei. Zvirisei. Maziki anondinyangadza ere. Mazungundo anondinyangadza asingamboda akawandisa. Zvonetsa. Zvirisei. Kiti mutyi, sei, kiti to the kitchen. Fei, nkama, sei. Alright. Sister Loka, Watson. Sei. Marigali anogara ari pa standby. Tafadzwa, sei. Summer sibs, sei. Tinashe Majau, sei. Patricia Jake. Sei. Katanga Abigail, Sister Abigail. Sei. Njokwege, Titula Bechu, Barbara Rufaro, Joyce Precious, Precious Monica, Patricia Jake, Joey, Anne Sue, Loka, and it's Shelter, Pamela sei. Jesse, sei. Stachira, Felistas, Claro, Mahumba, sei. Nash, Cici Ron, Irina, Brenda, Modesta, Kate, Joey, Chipo Howe, sei. Kate, Faith Maponda, Patma Pox, Chinaka Tracy, Sese Madzima, Sei, Tinashe Mashau, Tokozani, Modesta, ndafara kuona More Blessing Chimbuganda, Kitty Muchuyo, then as I what I'm going to go. Faith in Karma, Kitty Naona, Watson, say Sister Locar, Summer Sibs, Leonard Zimuya. Oh, see her go cherry, say Leonard Zimuya. Tsungai, say, loveness, mapanje. Nashemdiwa ndiwo mdiwo unobva uri mudiwa yewo unochinja. Oh, Sister Noxy, bla bla, paida tagwirei sei. Precious, Patricia Njeke ndakumhoresa mwanyara manjeya, yes. Chandi munemo Asia, mafara neshiri, sei. Marimbonyora katsamba kangu keke.
Patricia Silempar. Oh, Timoze zviri sei ari sei mazama. Miracle Mata Faith Mapondo Esther Chinofamba Precious Dube Modesta Katio Fortunate Ncowe Leonard Zimunya Paida Tagwirei zviri sei. Oh, atafuchadha ndisikuzoti ndewedu iri kana kuti mubva kure tatenda ndobva ndafunga pandakamboti kune mumwe akambo kastatement ndatokafunga right now pane mumwe akambopfuura nezita unoziva vaya mafilipino nemaindian vanouya pamalive stream evanhu votanga kutaura zvisirizvo ndati uyu muchi anenge mufilipino ndakatsamwirwa nemumwe munhu akanditi zvebasa rei kuti mufilipino guys munhu akakurumidza kupinda pafilling station nditozvifunga izvozvizvi pandati uyu mubva kure because vanenge vachipinda vachitsvaga masub for sub vamwe vacho maspam ka saka ndosaka achizovabloka vazhinji vachoni because vanenge vachitenderera vachidero vamwe vacho manje saka uzonyetsi kuziva but ndangozvifunga izvi kuti ndakakandirwa chibregedia because ndakataura kuti mufilipino sadombo sei jital nyember chandapiwa ngwengwe right ndanditi so nyaya yangu inenge iri very short da kukasirawo ndigomirirawo I hope handibatwi nehope ndakamirira show dzanagafa nhasi handibatwi nehope guys mazuva ndongobatwa nehope ndekile sei Crescentia Dangaiso zvisi right ndiseka tsamba kastori kangu kangori kadiki ndangokafunga nhasi so kastori kangu kako it's funny the way yandakafunga nako mufungi ndataura nechimwe shamwari yangu ndatofunga nyaya iyoyo chiwati ndafunga zvakaitika pandakaita jeni yangu tamalai banda tamalai or tamali miracle mata ndiwo wakauya mubhokiseri guys watondifungisa uri kupi shamwari ndasara ndichikufunga nhasi kana aripo mira ndise lingi guys ndikutsvagawo munhu anonzi wandakaita naye wandakapedzera kuita naye ndokumbirawo upinde apa ndandatozvikangana nei that lady akapedzera akandinakidza nezuro ndasara ndichimufunga nhasi kuti asi une ushuniwe pandaitaura yekira ndabva ndichiplaya ndichiseka akapanga karova sirias achiti zveshuwa ngativatsvagei zveshuwa budhi wewe saka ndaichiti ndikazvifunga ndaichiputika nekuseka kuti hai unenge une kamusikadzi wambichana ari kupi guys ndikutsvagawo uya that lady wandakapesera kuti naye angondinakidza saka kana aripo huye shamwari ndikutsvaga hausiriwo here uyuyu anonzi miracle mata ndiwe guys ndikutsvagawo anonzi sister vaive guys sister ngamambouya 2 minutes chete nhasi ndasura ndichivafunga ndikati ko sister asi mune usunu dolphin arova guys hamurivi nemi but ndikutsvaga guys ndikutsvaga sister saka tough chat zvise ndakupina ndakupina but ndikutsvagawo guys akapinda nezuro akanzi tonei zviri sei akanzi ngaauye guys kana aripo but apa ndizoziva kuti fune muri rake rinonzani manje siriyasi yangu akarovoka ndandichii ndikaifunga apa nhasi panoenda kumaketi ndatakauseka ndega ndichifamba kudewo ndikiti makazvifambisa sei pepe apa ndachifunga siriyasi vachiti
ndichifana kuseka ndirekera ndiri mumaketi handikoni kurara nemafunga ijori zviri sei bosisa ngavauye guys. I hope varipo guys. Sister vanonzi sister ngavambouya zve1 second chete vozodzika zvavo ngavauye guys. asi anomboona munhu akadera hakuna apainge ri first time yekupinda mubox ka but the way vakaita play along ka up to now ka I'm speechless kuti sister ivivi guys. Sister wacho ndiwawana kupi manje? Ndiwawana kupi sister ngavauye guys. Ndopa 1 minute 1 more minute. handizozivi kuti zita ravo vanoshandisa mumacomment section ronzani, but ndaida mbuti vauye zve1 second chete guys. zve1 second vambodudza kuti vanyatsa kugaya ipepe. ndoziva zita rake anonzani guys? Kana muri kumuziva kutoita nashema ndiri kutsvagai ndikumbira mundiudze zita ravo vanonzani. nhasi vandifadza chete. vanonzani zita ravo? vanonzi kana ndiani ari friend yavo kufacebook kana kuti kumwe kunhu. sister guys ndiri kuvatsvaga. vanonzani? ndiri kuvatsvaga zve1 minute chete sister. nhasi vari kumo kuchii guys? usadero guys. sister ngaanzi chii? guys ndasinga guys taitotamba guys. sister ndatosa ndandifunga the way vandihwira sisika up to now ndikuti ndikazvifunga but sister makapenga imi nhasi ndabuda musodzi nekuseka ndichiti but how did you do it guys? vachiti ndakasa nekuseka ndakapa nekuseka ndaisa vaignore zvekudero guys zvekuti vaignore ndaitotamba navo paya ndasura ndichingovafunga ndati ndikavafunga ka ndotanga kubuda musodzi. mazivhudzi acho ari kundiremera. ndichamabvisa ndatoti kazini wangu anyatsondigadzirisa ari kundiremera. guys vari kupi? ndikuvatsvaga azi izvi teitsvaga bhudhiteri bhozi pepe guys moziva tichika teitsvaga bhudhiteri but ngavatange vauye sister wachoni manje. ngavatange maisa papi? Precious Mwanyika ari papi? Margaret Mangwiro ndivatsvage vakuti vari papi? ndasora ndichingobuda musodzi ndatomboseka kandiri mutekisi ndega ndifunga munhu uye atomboshaya kuti ko ndikusekei. vakandiactira zvakandinakidza zvokuti ka vandifungisa ameti ndafunga kuzimbabwe ko ndafunga chii. mina ndivatsvagire nzanzi Margaret Mangwiro network. vari papi? Sorry guys ndikumbotsvaga sister Margaret Mangwiro. nhasi ndandichibuda musodzi guys. ndichikangotanga kuvafunga ndachibatwa ndakaisayekera guys. tindiwa vasiri verava ndiri kuona apapa. vasi guys vandiri kuona apa vhidhio yangu yavapo but sister anyway handizivi kuti ndoenda rini kuzimbabwe guys but anyway sister vari kutadza kubatika kana pane vanhu vari friend yavo sister guys ka ndivo ka moudzoda hanzi ndikuvatsvaka guys. ndikuvatsvaga nemaziso ered. vandiri kuona panapa handizozivi kuti ndivo here kana kuti havasiriwo. ndikuona vana vacho vakawandisa handizozivi kuti ndeupi wacho manje. but anyway kana pane vanotaura nasister guys vaudziva kuti hanzi nasheroni ndiri kuvatsvaka. ndetiche so mirai 1 second guys. ndipo tanga tatasva sister
pandikuvashayiwa kasister mm muda kutimbira dhirezi ndorida ndomboregi ndorida vana mm vacho vakawandisisa zvisingamboiti panapa tikuona vakawandisa ini ndikuonaona mm vakawandisa zvisingaiti kwete zvekuseka vana magareti vacho vakawandisa guys ndakutanga ini kana ndavashayiwa but ndada kuti vatanga vauya panapa sister mm hapana ane ushamwari navo here anotaura navo sister mm guys but anyway limijis handizoni ndotanga ndavamirira kuti ndozovatsvaka futi kwekupesera but anyway regai nditange ndaita sei ndambotanga ndata seri yangu mozondidanirawo sister guys kana pane vari kukwanisa kutsvaga vana mm vese vari pauyu vambovafonera vachitsvaka kuti ndivere ndokumbirawo muvadedzi vauye panapa tovachaita chikaranga chedu nasister mm pano pajekerere guys because pane zvakaitika saka ndada kuti sister mm vatange vauya guys because nyaya yacho nika inozoda ngaitange ndata story time yangu then sister mm pamwe vanenge vachitsvaga vaira sister mm vakauya ndova ndiri kutsvaga saka ndada kuti vauye panapa tobva tangozvipedza chii palive stream panapa kana tichipfeka apollo tipfeka apollo but anyway kana tichizoita mafriends tiite mafriends saka ndiri kuvatsvaka ndokumbirawo mundibatsire kuvatsvaka guys please I beg you in the name of Jesus pane nyaya yaitika pane nyaya yaitika saka ndoda kuti sister mm vange varipo ndovaisa mubox todii totaurirana saka hazviiti kuti manje nditange ngotaura vasipo sister mm ndokumbira nezita rajesu mundibatsire kutsvaga sister mm vaya vane zuro anyway ndega nditange ndataura nyaya yangu kana ndikapedzawo live stream vasina kuya ndozongoadhirisa nyaya yachoni tova tazvipedza so right nyaya yangu manje zvakaita zvekuti 2018 pepe pandaitaura kuti nigirikini pandaitaura kuti sister nokuti bla bla navaisarumuka itai muchiinda kumainbox muchitsvaga muchifona kuti sister mm ndima muri palive yakaitwa zuro here kana varivo ndokumbira chi vauye panapa ndotaura navo because pane zvaitika behind the scenes saka ndati aiwa ndikanditange ndati sei ndaunza sister havasiwo sister mm vaita kuti zviitike but pane zvazoitikawo through someone saka ndati aiwa sister mm ngavauye because ini sister mm I really enjoyed hangu having a chat navo saka I think pane kamiscommunication kamisinterpretation kakaitwawo nemamwe mafans saka ndati aiwa ngavauye sisi kana ndiri wrong then ndo apologize kana ndisiriwowo ndiudza kuti ndakavatadzira papi then togadzirisana because pamwe ndinenge ndiri wrong asina handina kuzviona saka regai ndiite story time yangu kana ndaita story time yangu sister mm kana vasati vauya then ndongota sei ndongoissue apology yangu because statement yazobuda kana kuti isei yazobuda yakuenda through someone inangu handina kunyatsa kundiitira zvakanaka ndosaka ndati regai nditsvage sister mm wacho vauye but actually inini I thought taitamba saka pane mumwewo mufanzi aisa chichemo chake through sister Sharon Matenga because sister Sharon Matenga vati ndoita sei hazvina basa kuti unditaura kuti chichemo chauya through inini saka ndikutsvaga sister mm vauye then ndozovakumbira regerero kana ndakavatadzira nezuro palive stream but anyway story time yangu ndozoissue apology after story time handitika tichitsvaga sister mm wachoni voenda apa voti hebo kana kuti kwete so zvakaitika ndezvekuti chii kune vakatopinda big time but mapindiro akazoita filling station ndazoita kakuconfuse kuti ichiri yange yefilling station here kana kuti yanga dzava dzimwe because pazopinda pakuti help what ndikati kana munhu wachanga ane maissues aifanira kuuya kwandiri ndoita sei ondiudza because handizivi kuti sei nekuda kwei azonitaura mashoko akadero kuna Sharon Matenga
aifana kungoya andiudza ndoti kana pakadai ndofunga makaita misinterpretation, but inini ndichangokumbira regerero kana hurirwo hwamuda kuti ndisei ndikumbire, ende ndosaka ndada kuti sister vauya pa, but I was actually shocked because the whole day ndatosera ndichitoseka nemafriends angu kuti sister makaona sei, ende vakandisipaka the way yavakaita play along nezvataiita, but kuratidza kuti mufanzi uyu haana kufara nazvo zvakaitika zuro, saka ndoda kuti ndikumbire regerero. Ndoita sei? Ndoti aiwa zvakaitika paipai hasizvo. In fact regai ndingokumbira regerero panapa izvozvizvi ndokondinya nechi maybe ndozvekuti zvindibatsire pahati pangu, ndotaura nyaya yangu ndakasununguka, kwezvokuti kune mufanzi akaita sei asina kufara nethe way pamwe yandakabata sister but for me pandatozozvinzwa I was shocked because ndachitoseka futi ndichitotaura nechii nemafriends angu kuti I really like the way sister yavakaita get along, tichitaura tichiti brother vaya vari kupi, brother vaya vari kupi, of which it was not an intention yekuti ndiignore sister because mufanzi ari kuti anzi inini ndakaignore sister I was not supposed to ignore sister ndichifocasa ne1 mufanzi. It's not a channel ye1 person watofanira kuti afocus naye, ichannel yevanhu vese. So I think pamwe mufanzi haana kuzviona the reason why I kept on looking for that guy. I'm not a psychologist, I'm not someone anoziva zvokuda kuita zvimwewo zviri beyond my control, but zvakaitika ndezvokuti pakataura bhudhi vaivayeka vakakurumidza kukata foni, then ndakazotanga kuona macomments vanhu vachitaura kuti bhudhi vavo vanenge vachema, vanenge vaita emotional, ndosaka vakurumidza kudropa call. Handiti saka inini ndaitofunga kuti pamwe matauriro avaitawo futi ininiwo ndotooti because ndakatoti matira vakatoita vacho vachitotaura vacha emphasis, ndakatoti get along ndokutotanga kutosekawo pepe, but vanhu vakasanga kuti bhudhi vavo vanenge vachema, bhudhi vanhu vachema, kuti inini hazvizondifadzi kuti ndibve panapa vanhu vachitaura kuti hanzi bhudhi vavo vachema pavaita sei pavanga vachitaura nabhudhi nox pepe, ndikati chirege ndicha sei ndirambe ndichivatsvaga. That was the reason why ndakaramba icha sei ndichitsvaga kuti bhudhi vavo vari kupi, bhudhi vavo vari kupi, wangati hanzi kunoita sei love inonakidza kana uchidana nemunhu chaiye chaiye. It was not like ndaivatsvaga bhudhi vavo kuti ndivanyenge kana kuti ndivade, no. You guys munoziva kuti most of the time panongouya vanhu vari different, zvongwa ndogona kuti mukomana wangu chichichi ndichijoka, but ijekwa ndiri and I'm used to that, ndo zvandiri. Sorry voice rangu rota richipera. So ndazoshamisika kuti mufanzi uyo akaenda kuna Sharon Matenga ati nditaure because harisi guwa, and maybe vanhu vanofanira kuziva kuti next time kana vane problem neni havafaniri kuenda through ana Sharon Matenga kana kuti through vamwe vanhu vonondimhangarira kune munhu iye, because inini wacho pamwe ndeisingazivi kuti iwewo ndakutadzira isu tichifunga kuti tikufara. So ndangoti regai nditi sorry zvako kuna kana akafilawo kuti ndakamuignore kana kuti, but I thought we were just joking, and akatoziva get along nechii nezvandaiita pepe. So ndatoshamisika kuti ndasingazviziva kuti ndakaignore munhu uye ndabata mufanzi nenzira isiriyo. Saka regai nditi I'm so sorry kuna sister uyezve nemufanzi anofila kuti the way yandakatiita nayo ndikirikini sister was very rude. I'm so sorry from the deepest of my heart. I didn't intend kuti ndinge ndichiignore munhu like that, uyezve handiendi kuti ndinge ndichiti panapa ndofocasa nemunhu 1 chete. Ndaida kuti ndizame kuti brother vaivaye tinge tichivachiyawo up, sezvo vanhu vaitaura kuti hanzi vachema pavaitaura nabhudhi nox. Ndo yanga iri the main purpose yandaitsvagira bhudhi vaivaye, not kuti bhudhi vayo ndaitovada, aiwa, it was not like that, because mainterpreter andaita achoni ndaona kunge message yanga inekawo kashambichana, ende zvimwe zvamazotaura mukati memessage imomo I felt like it was not necessary kuti pataurwe that statement yekuti kana ndanga ndakatadzira uyu maifanira kungodirecta neiyo kuti don't focus on one person. Handizivi kuti nekuda kwepazangu pakunzi we also contribute towards shema. Ndazoti is it only because of kana kuti pane mamwe mareasons amange makutotaura something like that? For me hazvina kundiitira zvakanaka, but ndinohambula myself ndoti sorry kuna sister kana iriyo way yavakafila kuti ndakavaignore,
uyezve sorry kuna ivo mufanzi vaenda kuna Sharon Matenga vachinyora that essay yanga yakareba, uyezve nekutaura kuti she also contributes towards, handisi kuziva kuti she or he, towards Shema TV. I really appreciate everyone anondisupporta, but at the same time I'm so sorry, I didn't mean kuti ndi-ignore munhu. I love everyone the same, and I hope kuti in future when I joke with people musazozvitora too serious kana too personal kuti nda-ignore ningi kana kuti channel ndeyemunhu one, I don't have to focus nemunhu one chete. The main purpose I was looking for that guy is because people were saying he cried. So inini personally hazvina kundiitira zvakanaka kuti komagochema sei. So I'm so sorry, and imimiwo futi next time I wish kuti kana pakaita misunderstanding yakaita seiyoyo hazvindiitire zvakanaka kuti munoenda nekuseri mononyora that essay. Saka dai Sharon anga ari someone asingataurewo neni, it means kuti message iyoyo yaigona kusazosvika kwandiri, ndongogara ndiri murima ende nemamwe mashoko azotaurika ipapo. I think it was not fair on my side, but sorry zvenyu kana makafila kuti ndakabata munhu nenzira isiriyo. It was not my intention. I love everyone the same, and I really appreciate nesupport yandopuwa nevanhu vese. Handiri kunyeberai, mumwe musi ndichazoita iri story time ndichikuappreciatai kuti guys, ma$20 amainditumira, ma$5, ma$4, they actually helped me, because pane dzimwe nguva dzekuti ndaigona kufrizirwa maaccounts pandaizombotaura kuti mafanzi angu anga akabatwa ozoriliswa. It's true kuti dzimwe nguva ndaigona kutomboti kutomborohwawo nezhara paya pandaita, because izvozvo right now titosolva futi another issue yeaccount yakafrizwa. So ndo zvimwe zvokuti ndichazoita iri story time, not now, but ndangotozvitaura hangu in passing kuti I really appreciate support yese yandopuhwa nevanhu. Hapana hangu pandozofamba nditaura kuti guys veduwe maaccounts angu afrizwa, veduwe ndakazonzi ndichazovhuriwa after 30 days. Saka ndichazoita sestory time mumwe musi kuti why ndakataura mumwe musi uya kuti ndanditori nawo ndatoo ne2 days ndisina kudya, mari inenge iripo, asi unenge waita sei wafrizirwa maaccounts due to different reasons. But I really appreciate, thank you so much for supporting me. Makandibatsira zvisingamboiti, and keep supporting me. I really appreciate. Handiri kunyeberai, dola ikakako kanotobatsirawo panguva yacho. Thank you very much. Handidi kunyepa. Right, story time yangu yanhasi ndeyekuti aiwa yekufrizwa kwamaaccounts tichazotoita. I think maybe I feel comfortable kuzoita story time yekufrizwa kwamaaccounts ndakuZimbabwe, not now because zvakandiaffecta in different ways, but it's okay. Right, story time yangu yanhasi ndeyekuti 2018 pandaitaura kuti ndigirikini pandaitaura kuti ndakaenda kumba pepe rwendo urwu zvakaitika ndezvekuti ndaisada kuenda kumba, asi maindiro ake ndakaenda kumba akangoita kuti excuse me, ndakangomuka ndikati ndakuda kutoenda kumba. I think ndakuta ndichitaka kudzokorora mbichana, but ndakuita sei ndoda kubatanidzai pekuti ndakazosvika kwanyika, ndikabva kwanyika ndikaita drama mubhazi sei chii chikaitika. Rwendo rwangu rwekujuma pepe, ani ndakangozongotenga chitiketi changu ndokubva ndati ndakutonodzikira kuSouth Africa, because ndikanodzikira kuZimbabwe mari yacho tiketi rakasina kwani, ende jeni yangu yanga isiri planned. Ndokuinda ndokuinda nendege ndokudzikira kupi kuSouth Africa. Ndadzikira kuSouth Africa ndokunokwira mabhazi paipa paPark State. Actually ndakazorukirira kupahouse. Inini bhazi rangu raifanira kusvika kupi kuHarare, asi manje pandanga ndiri mubhazi muya ndakatanga kuhwa sekuti bhodhi yangu haichanditi zvakanaka. Unoziva zvokuti unotanga hwa kuti ndarukutika, handichazivi kuti ndoita sei, maona manje. Saka manje ndabva ndatoti inoziva kuti tabva pangundu pepe, munoziva ari uchibva nekuekera kwekaka unosvika pakuti ndabva kwangundu ndabva kwese uku, asi handichagoni, I feel exhausted. Ndakachinja rwendo, tangosvika mumasvingo pepe pakavakwa zvakanaka nakapepe, ndokubva ndati ini handichadi kuita sei, handichadi kunosvika kuHarare. Dzurusai mabheka angu. Ani vemabheka vavanesa kuti umu ndo memabheka ari kuenda kuHarare, umu ndo memabheka ari kudzokera mungundu, kana kuti vachidero. Ndikati aiwa, inini raitova chikeni bhasi futi randakabva naro kuJoni ikokoko, bhazi roro ndikati bhazi iri
riri kunyatsa kupinda mujoni nekutobuda mujoni here kana kuti chii chaingova chichicken basi chibhasi ichocho icho. Ndobva ndatsinzira rwendo ndasvika mumasvingo mai mandati hatichadi ndoda kudzikira muno ndadzikira muno mumasvingo pepe ndobva ndapinda kuti matoilet pame ndikati ndakutopfeka chidresi hani pepe ndakambotaura kuti pamberi pababa vangu handikwanisi kupfeka chitrausi ndobva ndati ndagai ndopfeka chidresi saka dhiresi raivawo pedo ndozvakanakira ndakaita ndachimonaki chitokotoko ndisina kana grosari mai mwana ndokunga ndaingwa nezvihwitsi zvishaso changu zvokuti ondongonomupawo zvokungovhara nyadzi guys. Nyaya dzekudhiaspora ndo dzimwe futi dzekuti ka munhu vanofunga kuti kudhiaspora ndo everything unogona kudzokera kumba kwako usina chunhu guys, zvinhu usina kuplana mushe unotokudzokera uchifamba kuti 1 2 1 2 ndo zvakaitika ipapo. Muchimonaki changu ichocho chaiva chepingi. I will never forget that. Chaiva chitokotoko chakati apa ndibva abroad chitokotoko chimonaki nechisecho chandaivawo nacho nechileptopu zvanga ndatongotengawo zvokungoti joinidzira ndobva ndasvika pepe. Saka maingova ini conclusion muchimonaki mangu mufunga maiva nezvihembe kana kuti 5 zvangu ndobva ndangoenda kundotengawo pangena nepakati nezvemabherobhero zviya zvandakangonotengawo zvitisheti zvekungotiwo ndinzi ndasvika nezvehwitsi ndadero manje ndokuenda kumba. Guys, ndakaenda ndisina chunhu. I will not even lie to you. This was 2018. Ndakaenda ndichikwasvaira. Mwaza unonzi kukwasvaira ndokwandakaenda ndichiita. Ndadero ndasvika ndichikwasvaira pepe ndokubva ndati kuzvida manje chinzwa zvazvinoita apewo hauna kana chunhu uri kubva kunokwira ndege wangwati ndiri kushanda 2 years desedi washanda asi there is nothing to show. Ndobva ndata sei ndasvika pepe ndane nezvimasenzi zvangu zvandani nazvo ndo zvandaireva pepe kuti ndaionererwa kana nezvimashenzi ndokunga ndaitowa ne$500 kana sina rezvi but yange yakawanda because ndaizoichinja ndoenda kupi kumabhondi. Ndasvika ndikati reti mari bva ndapuwa reti ndachinja ndakachinja ndakuchinja $50 kuti hachazivi ndigopuwa mazikira ndakafila kunge am rich. Ndasvika mumasvingo pepe ndikubva ndati mari yangu yese iri bva ndati mari igubva panapa kusvika kune rengi kukwira mabhazi anoenda kwanyika ndini uyu zvikanzi anenge akati $2 iri indokutasa mari yandanga ndinayo zidzamadzama randanga ndinaro remari pepe ndikati $2 kusvika pachirengi ipapo ndikati ndine monakira guys ndaizvida spiriti iyo yekuti ndakakwira ndege yaiva umu mangu umu ndainzwi kuti you should feel me kuti ndakaburuka ndege asi its unfortunate ndazosvika nemumasvingo inhau yekuti ndakazokona kusvika paairport yekuharare dzimwe nguva pfungwa dzangu dzomuda kuongororwa ndinyatsonzwa kuti do you feel me unokundifila here kuti ganda rangu rakabva mundege plus dress randakapfeka ipapo raiva nemalesi umumese umu ndona ndakapfeka ndikati irikeni ndofunga kuno kuzimbabwe hakuna dress iri. This was 2018 handi kurevera nhema 2018 year ndobva ndichizvinzwa nekadress kangu kaikai ndasvika ndaisa giringwembe ndatsvaga chipesi ndikati aiwa handingazofambi nechine secho ndokusasecho raya muchibheke ndaisa pepe ndokutsvaga chipesi ndobva ndakochekera umumu ndabva ndakochekera umu chibheke chiya ndakochekera chibheke chiya bva ndati you know what apaina namota apana mota kuzimbabwe guys apa ndaizvida bva ndagara ndati ndoda kugara kufront ndagara pafront ndichinyatsonzwa kuti maybe vanhu vakandiona vanenge vachirwa ndakarya windo ndichiinda kupikoko kunodzakiswa kwacho ndambofunga kuti ndovabvunza kusvika panyika imari meaning kuti ndinenge ndahaya taxi from masvingo kusvika panyika. I think from masvingo kusvika panyika handizozvi kuti i2 to 3 correct me guys vanonyatsoziva distance yekubva mumasvingo kusvika panyika kuti mahours mangani but ndainyatsa kunzwa kuda kufila special. So ndaitodai mumasvingo manga mune airport yekuti kubva kuno kuthailand kusvika masvingo ndaida kutotambirwa paairport yekusvika kungirini ndichizvinzwa kuti ndadzaka ndege ndo spirit yandaida kunzwa ipapo asi zvakaenda nepamwe ndikazoguma ndodamburira rwendo rwangu kusvika kuya zvekuti ndaitorwadziwa kuti nei jehovha wehondo ipapa ndakutosangana neharurwa payapepa harurwa inonhuhwa guys harurwa dzonhuhwa apa
ndofaka ndaharurwa guys. Ndotopesa ndaharurwa here guys. Hapana vasati vazvifira kuti indabva mundege kati no nda kugara pafront agara pafront zvikanzi saka iwe uri kubva mukuenda kwani ndikati ada kusvika kungirikini panyika zvikanzi panyika ndomaziva mabhazi acho paanosvika paya pamwe akatondi overjaja iyo hekera iya $2 iyo kubva pahekera paya panodzakirwa mabhazi pepe pachirengi chaicha chinobva maningirikini mabhazi anenge achibva kuJoburg. Anditozivi kuti andaitofanira kubhadhara 15 cents kana 50 cents kana $1 indikachadzwa $2 ndikati it's okay. Ndakasa chemi guys, ndaivaviwa nemari ndakasa chemi ndobva ndasvika pepe uyu anga asina kana kumbondondibvunza kuti I remember kuti that same bus ndikakwira nevamwe vaida kundijairira vaida kundionererwa vavati tinoenda kupi vaizoenda kwaMarangi asi handizivi kuti bhazi iri rakakwira so I was confused kuti koi magokwira bhazi unosvika nemuno Masvingo nekuda kwei saka vakatanga kuti ini ndakatanga kuonererwa ndiri mubhazi imomo bhozi ndakaona sekutoti vaida kundishamisirira nechi vati ndine shopu yangu nematv yangu nechichichi pandosvikanzi saka iwo wawazotenga chii ndikati no ndabva kuThailand. Ndiri muchicken bus ndiri kudanza kuti ndabva kuThailand. Zvikanzi Thailand iripi? Thailand iri kuAsia. Ndichizvinzwa ndiri muchicken bus imomo zvikanzi saka mumwe waida kuonererwa akatanga kunditarisa nezera kuti saka kuThailand kunoendeka sei hakuwanikwi mabasa here ndikati it's actually difficult to get those jobs guys. Ndakatanga kutaura nechirungu ndiri mubhazi muya chida kuti vanhu vandihwe apa muchicken bus guys. Mai mucorridor mupassage umumu mai vane guruva rekutoita sokutoti tiri kutobva kwaekera panyika tichienda kuHarare ndo raivamo muguruvemo ndikutanga kutaura nechirungu I'm coming from Thailand. So manje zvaitika pane vamwe vaindishora so zvavakanzwa kuti Thailand vakatanga kuda kuita mafriends neni zvikanzi zvisi saka kuenda kupi do you need help ndikati no I'm actually okay please ndaizvida okay tasvika paekera pano pabhosi ndikaendita sekuti dzokerei ndatorikanganwa dhirama remubhazi iroro rikaendita sekuti dzokerei ndozondopika futi pandasiyira pepe zvikanzi tasvika ndikati where are we guys? Where are we? Zvikanzi tiri paBozeman guys. Bhazi rakamira ipapo rakamira zina bedu zvikanzi ndikati saka where going? Zvikanzi navo tumbunotenga chikafu kakamba chikafu unondo ndikati I can't eat food panapa I can't just buy food maybe I need apples. Ndandaona my apples guys papo pandakatanga kuti maybe I will just buy apples ndanga ndaona mazi apple nepahwindo kudai akanyorwa kuti 20 rands. Ini ndichiziva kuti homwe yangu mbudu yangu yange yakadhakwa but maybe I will just buy apples. Zvanzauraiti unoda kuti ndiite sei ndiyekerere ndikutengerere papa ndikati you can just buy for me then maybe later on I'll just give you back your money guys. Neaccent yakabva yachinja ipapo ndadiro manje guys. Mai vaiti vakagara kwavo kuti are you okay? Ndikati I'm actually okay. Vototanga ndondibvunza so how long have you been out of Zim? I think for the guys ndakatanga nyeba ndikati for the past 5 years. Saka nekuda kweiwadzikira kuno ndikati what actually happened is kuti I had a ticket to go to Zim but then ndakasara nendege ndakareva nema mubhazi imomo kana ndakasara nendege wawati ndichinyepa ndichitaura zvechisaladi zvenhema zvegezi I don't even know kuti spirit of lying yange yandibata sei mubhazi imomo nditi ndikazvitarisa ndotongoti do I really deserve to sit mubhazi munomo chicken bus? I really deserve to go to Zim neIntercape. Guys, ndikazifunga dzandijenika ndikazosvika I'm actually broke. Guys, you know what? I don't want to go Harare anymore because mai vangu vati zvini so ini I've shops muchi panzi pachiko pepe patengeswa zvinhu zvakawanda vanhu vachiko apa pamarket square pepe pagaufu ndizvo pagaufu kana okay cool no problem guys. Ndaizvinzwa apa chandaizvinzwa pacho kuti ndaitsvaga mukomana unoti shiyo mukati mechichicken bus handizivi asi ndaingozvida ndirimo ndichizvinzwa nditi ndikagaragara ndozvitarisa ndozviti guys
Do I really deserve kugara ndozvandaita ina handikureva nhema da kuti ashuwa fast forward handeibheki kuchi kunhangirani muchimota muya mandarya windo isiri yangu futi ndarya windo pepe ndizvida munhu uyu manje baba vangu adzika vekutanga vanga vakundisvika aiwa zvana Thailand zvokuita sei kusadhangana basa nana Thailanda wacho vaiti Thailanda basana zvana Thailanda kuti he Thailanda yekudini titori muno tikurikuzvidya hama dzedu muZimbabwe muno zviri kutongotiindikira zvinhu zvedu manaka vatarisa ndikavanhaka manakanyana kati handipinduri vafangu vakutondishora indoda tsvaga mota yangu just go hire a taxi sandakavaita ndida kuonererwa masei vanhu vachoni bwatatsvaga chimota ndanzi uda kuenda nese here ndikati I'm actually okay I'll just get mine ndapinda muchiteksi changu ndasvika pahangi pipe ndakagara ndakarya vindo mai mwana ndichizvida ndadzika paya guys pachirengi chacho chaikwirwa mabhazi ekuenda kwaNyika ndopa ndakatanga kuexperience real life chiwai manje apa ndandikureva nhema pane this guy ndaya ndakambolingwa naye zvezvokunzi unoziva kuti munhu uchinzi pane friend yangu soda kuti iwotaura nefriend yangu because friend yangu wacho ri singu iwo singu taurai mese ndozvakaitika so this guy chokwadi pamberi paMwari hatina mbura taklika from the word go apa I think ndatakatongombolingwa tonga ndichiri kuita masters pepe 2015 but ndakangotaura naye one day akangondinyangadza aiva kwandiri I felt like aida kuita baba vangu inasiri baba vangu how can I date munhu ada kuita baba vangu zvakandirambira ini akatanga kuda kutondiudzira kutonditi hey what hey saka mataurira aita ina ndambomafarira first conversation ndakabva tangobuda ipapo ndikati handidi zvokutaura newe ndobva taita tangoramba I think taitotaura paSkype ipopo futi aindinyangadza pandakamboti bafesi yake kudai ndikati handidi hangu uyu unokurova ende unorohwa left right and center warohwa left hand unonozvimhangara kunani wangakata sejaindi zigoma handizozi kuti murume here kuti zibhati ranga rakakura zimunhu iroro richitanzira kuti watichi waindihyisa zvake waindifisidzira actually achitanzira kuti aiwawo hapana zvaunotaura zvikati fambai zvenyu saka manje ndaingodiva neconduct yake but ndatomufunga ndamumasvingo dakutara shuwa inika kanhema vanoita ngendimuti murume because kwandiri anga kandikurira saka pandamufunga saka this was 2015 panaka ndataura nebva ndamupuwa nhamba yake then hatinazombotaura tese takabudana cause iye ainditi mashoko aindiudza ainditi iwewe unenge wakajaidzwa ndozvaaindiita ini kuti unenge wakajaidzwa iwewe ndozvaunenge waita sei zvaunenge uri saka inini zvaingondinyangadza kuti unondiudza izvo zvakaita seizvozvo apa watanga ndiona first day oda kutondiudza tange mwana wako kuti handikati abodo famba henyu muinde saka paakada kuzama kutaura neni bva ndamuignora ba atotuma munhu wakatuma kuti ataura neni pepe ndikati handidi zvokutaura neyeni handichamuudzi shuwa manje kuti ndinomuudzira shuwa yekuti apa chaizogaizive ndikuzi chimwe chaizondinyangadza mumwe musi anditi ndikuti basa izvozvi toda kutonotenga maguru nematumbu ekera matumbu emombe toda kutobika sadza izvi kubasa kwedu guys I'm not saying it's bad but that time unoda kuzama kundipimba wokutondiudza kuti iwewe haukwanisi kuti kunotenga lunch asi kuita sei unoda kubika maguru pabasa penyu toda kuti arya lunch saka iwewe kuda kuzama kuti chii panapa ukutoudza zvemakuru ekubasa kwenyu apa kutozakuda kuita sapoti iyoyo kuti zvani ichaibva nguva yemakuru iwayo nemakira aisati tengi zvikafu hatitengi toita sei toita zvokutongobika iwo makuru ndo vatotira kutoti izvozvi toda kutorya izvezvi zuro uno takarya zondo amabhudha handikureva nhema ndotype yekuti ukada kuenda out angwa kutokudza kuti ibva nelunch box unonorya lunch box iyoyo kana kuti handinasangiiti wrong but for me hazvina kundiitira ini hangu personal hazvina kundiitira saka handina kumboklika saka tina kupfika kudaro 2018 ndichata ndichisanganisa nyaya dzachoni kuti dziindike pamasvingo nepanyika unopinda mufesi yese saka ndatanga ndakupa background tasvika pachi 2015 handichataura naye 2016 handichataura naye 2017 handichataura naye asi nhamba dzewhatsapp nanadzo vanamufunga tamasvingo because waiti ndoshanda masvingo ndozvaaitaura
ndobva ndamufonera guys, ndobva ndakamufonera ipapo ndobva ndamuti zviri sei guys. I was so nice and sweet that day. Kati yese zviri sei, uri sei ndiani? Ndikati handishero chichi. Chikanzi kuri Zimbabwe. Ndikati chinzi wakauya rini? Ndikati ndasvika nhasi. Zvikanzi uri kupi? Ndiri Masvingo. Iwe uripi? Zvikanzi I'm actually busy. Ndikati ndimasvingo ndiri pachii? Paringi ndakamirira bhazi kuti rigosimuka, but ratirosimuka in 30 minutes. Kana uri padhuze svikawo ndione. Ndozvandakaita. Ndikati nothing. Ndofunga pfungwa dzangu ipapo, handisi kuti ndaida kumuona zvokutomuona kumuti ndimuone fesi here, kana kuti ndaida kuti andiperekedze kwaNyika. Ipapo hasi handaziva pfungwa dzangu zvizi right now. Ndakangamwa kuti ndaimufonerere chii, asi ndakamufonera. Midai munzwe statement randakapuwa naye manje fesi uyoyo. Handisi Masvingo. Ndamudza kuti ndimutaundi makomaoni. Fesi akanditi handisi Masvingo. Kauasi Masvingo uripi? Zvikanzi kwaMutare. Ukati ndiri kwaMutare. Ukaenda rii kwaMutare iwe? Unoshandira kwaMutare? Ndakaenda nebasa. Ndikati kwakaenda rini? Ndaenda nhasi. Guys, ndakareka kwaNhema. Ndaenda nhasi kuti kwaMutare. Ndongotorya kutondionawo watozivo kana airi bhomu. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndangomuignora paya. Mabhazi aya sikaini bhazi randazofanira kukwira ndichibva kupi? Ndichibva Masvingo ndichienda kwaNyika, raifanira kunge riri Mutare bhazi. Saka dambudziko repo ndekuti ndakanganwa mazita acho emabhazi anoenda kwaMutare. Difference iri mabhazi aya ndekuti vamwe vanhu vanokona chiita kwaMutare, vanhu kwaMutare vanofarira zvinhu ngainditi zvelife yepapapapa. Handisi kushora, asi ndo zvavari vanawasoda life yepamusoro apapa. Saka mubhazi umu unongochimbozwa vanhu vanonga vachitaura neshona ichi yakasangana nechirungurungu. Even mubhazi macho munenge mungoriwo unique. Vanhu vacho vanonga vangori simati, vakazviitira simatso yavo chichiti, kuti wanga ukasatongwana unogona kutosvoda kana kugara padivi nemunhu, nokuti chi vanga vakazvichenera vanhu vemomomo. Ndati don't get me wrong guys, nokuti ndogozvishiro wakashora vanhu vekwakati vekwakati. Ndoda kukuudzai difference yekukwira mabhazi anokaita kauzo uri Mutare bhazi. Ndozokuudzai zvakazoitika mubhazi rangu rekubva kwaNyika kuzoenda kwaHarare. Saka iri ndere kubva kupi? Masvingo kuenda kupi? kwaNyika. Ndapinda mubhazi muya guys, mubhazi moma makazara. Ndakati ndomirira rimweni. Ndikati ndikomirira rimwe sei? Ndikutaura nani pano? Handisi kungonditarisa kudai. Chaguma ndaita sei? Ndanakurirwa chege ndingopinda mune bhazi chero riri kuinda. Ndobva ndapinda mubhazi raiya kwaMutare muya. Veduwe ranga rine matv ranga rine matv asingaiti. Nditarisa kudaiwo hapana panga pane siti. Ndakatoita standing passenger. Ndigona kugara kubheki, but dambudziko ripo ndekuti ndasana mbokwira bhazi ndichibva Masvingo ndichienda kwaNyika. Saka ndasazoti ndosvika in after how many hours. Ndikati ndikavata ndodaridzwa ndozoguma ndasvika kwaMutare. Chega ndite sei ndingoramba ndakamuka, asi ndandanyara. Ndobva ndaramba ndakamuka pepe. Ndobva ndatotanga kubvunza kuti kana ndakusvikawo zvekuMasvingo guys, apa ndandachidzokera kune maushero manje, because vanawasa vaiti chirungu. Unoitira chirungu chekuti chiyo variwo varungu wacho vari mumabhazi macho imomo. Vari kuchitira tumutwavo, vari kuchitira tumutwavo memwana imomo. Havana inewe kuti uchati hei, newe vari kutotiwo hei. Saka ndakatobva ndatoti flow, ndakachinja magiya pepe. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndatoti panapa ngandotaura neshona yangu. Amai vane vanhu vavo vachikutotaura tumutwavo vangori silent, uchinzwa mimhanzi ichirira chichiti vanhu vanenge vachita kwaMutare vanenge vangori differentwo, so hamene zvavangori so. Ndasvika kuti ndodadirani ndatasa left right and center, hapana nebasa nini. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndazoti chege ndiite sei ndiinde kunogara nechekumberi uko, nokuti kuno kusure kwandiri kunoku zvokwadi ndoda kugona kudaridzwa. Uye zvokuti ndichibva nekumasvingo handizonyatsi kuziva kuti ndasvika paNyika yakaenda kudii. Ko kana rikangosvika nekudarikira ndozoti ndasvika paya apa pandisati ndatodei. Pane mumwe mudzimai aitoti pandibatsirawo zvekudzakisa dhirezi rangu nekumashure, zvikanzi aiwa madhirezi aya ekera guys, ndaingowachiswa. Zvikanzi aiwa zvimadhirezi zvemalesi tinazvo asi zviri kumba. Mukazi ndiaidero zvikanzi tinazvo zvimadhirezi zvemalesi asi zviri kumba. Ndobva ndaramba ndakamutarisa ndamuignora. Ndobva ndaenderera mberi rwendo rwangu. Ndazosvika paNyika pepe. Ndatanga kugara kuti inini chika handagurosari. Kumba ndosvika sei?
ndasvika panyika growth point baba andambokenya kugara mumbatso kazi yokuba kutosvika sei ndobva ndaenda zvazvinoita manje kana uri mumasvingo growth point handizi kuti munozviita uri kwenyu kwekuti ukasvika pagrowth point ka unogona kutoenda kundotsvaka chimota watsvaka chimota chiya wotoudza kuti ndoenda kwanhingi wokudza kuti chino chinoenda kwanhingi icho kachi ndinoenda kwasekuru baba Sheroni kwakati isusu kwedu kusaidi kwedu baba vangu vanonzi sekuru baba Sheroni nevanhu vazhinji ndio zita ravo iro vanongo vati sekuru baba Sheroni ndobva ndaita sei ndobva ndati ndogona kusiya chimonaki changu vekumamisha kwedu handizoziva hangu kana zvakazochinja chandozanje kuti vekumamisha kwedu kunyangwe ukasiya chinhu ukakanganwa chinhu muchimotokari vanochichengeta chinhu ichocho kusvika waenda kunochitora ndo zvavari vekwedu ukarasha kana foni chaiyo vanogona kutokuchengetera foni wotodanzira kuti kana mukazoona mbuya mainhingi remember that almost same day kana sikarevhi makatosiyiwa foni muchimota mataiva makasiyiwa foni namai vakatanga kudzaka foni iyoyo ikatochengetwa foni yacho ikatoita vhiki vachitsvaka kunzi vauye vaita sei kwadungu saka ndikati vaita sei vauye vatore foni yavo ndo zvavari vekwedu avo ukatawo munyama unoita munyama unobirwa asi 90% there is a possibility yekuti chinhu chako chochengetwa vogotokudzosera chinhu chako ndo zvekweduwo ndatoti chirege nita sei ndinhankirane ndisiye chibheke changu handakana kuti neleptop ndakatosiya muchimota ichocho ndokubva ndatosiya ndikatoti ndasiya zvakati munhingirikini mumota muno vakatoti alright no problem ndobva watoti ndakuisa apa zvinhu izvi ndotokiya uku kwacho kusure kuya kuitira kuti chisazobiwa inde ndiripo pano ndikati hazvina kushata ndokutosiya zvinhu zvangu zvose mumota muyama ndokutotanga kutofamba ndichokati chishuga nezvifulawa nechingwa nemukaka ndakutozokudza kuti dhirama rakazoitika pazvo zvandakatenga izvozvo ndasiya paipa zvinhu zvacho zvasvika ndazototenga ndatohaya chimota ndikati chirege nita sei ndiinde tichikwidza ndokubva ndobva ndaiti paipa ndakati kune uyu vanhu vacho mamuda kupinza imomo vangazokupai mari ndobva ndaibhadhara yose ndobva ndati asi usaudza mai vangu nokuti ukaudza mai vangu nyaya inonetsa vagona kunditukira nyaya yokusvika ndadzokera kana kutoti 3 years down the line nyaya ndoitukirwa kuti ungahaya mota uchiti ndokubhadharira vanhu mota yese nekuda kwei even uchirya kana kumuka nyaya inogona kungotukirwa chete havazorori nenyaya iyoyo ndokubva chaindakakumba chandakumba ndobva ndaiti ndakasvika ndikarwara ndikadini nematanzels what kazorikavha ikapera iyi ndatoti ndakuda kuita sei kuchinda nokuti ndoda kusvika ndichita sei ndichidarikira kuenda kupi kunhankirani kuharare kaenda kuharare ndodarikira kuenda kupi kudurban kaenda kudurban ndozodokera kupi kuthailand ndoenda ndari jeni yangu iyoyo zvakaitika manje ndezvekuti manje musi wacho ndakati ndoda kuinda guys dhirama rakatangira tiri kumba banotangira dhirama kumapurazi kwedu manje kwatiri hakuna zvimota zvosvikako hakuna zvimota zvodarika nepamba the only option yaungatenda kunogurwa zvimota kutosunga ngoro vasunga ngoro motoinda motodarika kwamugezi kuyakwira motoenda nekubridge moenda kuhwirisha mabva muhwirisha moenda kupi moenda kwadungu monogarira zvimota muripo pachimwe chiti junction so ndobva ndinonogarira zvimota ndozvakaitika paipai ndokusunga ngoro ndokusungwa saka zvimota zvinenge zvine time table infact zvikombi nezvimota zvine time table ndakamuka zvakanaka nyazi kuti mai vangu vakatanga kuroerwa nemasei vanhu nekuda kwei mai vangu paipa kwakutanga kundidanidzira guys ndandiri pedo navo mai mwana vari mukicheni indi uchirega ndichise ndiende kuchimbuzi taenda kuchimbuzi tosvikati ndopinda mugoro goro yasungwa paipa zvakanaka goro yakutotanga kutonzi ngaifamba indepi ichinda kwadungu ndati nemasagami mabarwe ipapo nezvimwe zvakati nazvo kuti nenazvo kuharare taiva nemasagami mabarwe nenzungu nenyimo nezvimwewo zvakangosiyana-siyana nebhinzi because vanga vakati mabhinzi singaiti vanga vatori mabhero ebhinzi ipapo tasvika paipa mai vangu vakutanga kutodanzira vaida kurwa masana amaguru vangu zvanaiwa Sharon veduke ndanga ndiri less than 100 meters dzakatorebesa less than musi ndikati nyange nanhasi ndikasvika kuti asi vaida kuprova point yekuti chiipo paya vakatanga kundanzira ndiri pedo nako kanaiwa Sharon takangomira ndikatarisa ndikati izvo zvaita sei zvikanzi
unononoka ukangononoka mabhazi emhaka yako iwe auzoki pano unofanira kutoenda kuHarare kukunhasi chete. Saka munodanzira ingi pedo nini dai mangoti chero ndaingozviwa. Saka munodanzira kuti vanhu vokwazi kuti vazviwe nekuda kwei? Muda kuti vanhu vese vazviwe kuti muri kundidana, muda kuti ndida kuenda kuHarare, muda kuti vanhu vazviwe nekuda kwei? Zvikanzi wangu wabva wabvira kubva kare wachingoti bata zvikapu nechichi wadi chisiya zvezvauku ndikati zvakaoma. Ndobva ndangoramba ndakanyara, ndobva watanga kupopota, ndobva ndavaignora. Ini ndinoignora guys, handide kurova nema. Iyo talent yekuignora ndinayo zvangu. Iyo zvandotoziva kuti talent yekuignora ndinayo. Tapinda mugore muya mwana mai vangu ngavatange kuita drama. Kwira ngoro zvakanaka naka. Mai guru vangu vangoramba vakanditasa kudai kuti zvigonzi vakumutuka. Haya, zvakaoma hazvo. Ndobva ndakwira mugore muya apo ndatomudhura, ndatopinda mumudhu. Ndikati ndandigone kupindura zvangu ndoignora. Ikoko kudepartment ndine graduation ndinotova nePhD actually yeignoration. Ndobva ndaignora zvangu, ndakavatasa nesoro kuti unoda kuonerwa nemasei vanhu. Izvo tikabva pano mune makutaura zvakanaka. Vagotanga kuonererwa imi. Pana mai guru vangu ndokubva vatasi vabuda pashe. Vachiona ndichida kunanairwa ndichiumbirwa ndiri pashe pepe. Ndobva taenda zvakanaka naka pepe. Ndobva takatobva pamba pepe kusvika tatobuda mupurazi vachionererwa nemasei vanhu. Ndakaramba ndakavatarisa ndichitavatasa, ndakatasa ndichiti ndikavatasa kudai ndinoda kuzama kuita sei ini. Ndokubva ndotasa kudii zvangu, ndotanga kudya barwe rangu. Ndine mabarwe andatagucha, ndotanga kuzviryira barwe rangu zvangu. Tazadii ipapo manje vanozoita manje kana vabatana nechashanzi dzangu, bad combination, bad combination. Kana vatori vese vanhu ivavo kana uchida kuti zvinhu zvako zvikuindire zvakanaka, vanhu ivavo vakatanga kugara vari vaviri kudai usoka, famba uinde. Nekuti vanogona kashanzi kangu kane talent yekupeshedzera kachiva dai so, kachivapeshedzera kudai so, kachivapa manyawi. Saka manje vakaita manyawi ivavo manje zenze ravo roenda mudenga. Kaneti katasa chashanzi changu chachiya so ndotasa nezero kuti hanoziva kuti ndine capability yekuzokutengerawo zvaunoda. Ramba uchitaurisa. Ndomuti dhege neso kudai abva anyarara. Unovapa manyawi nekuti ipapo vakangowana manyawi chete zvavharana. Apo ukagoti iye unomagona kuva unetori netalent iro ndakatozviona kuti talent unaro talent ende talent iri kairi rakaipa zingamboiti rakaipa. Izvo nangu ukabata foni ukatanga kuti zvakati haashotese kuti namai muvaite zvakati namai haashotese vanowirirana zvipo zvekuti nyaya yakanoda inogona kutongokusarira wakadero. Saka vaiva vakagara padivi nepadivi vachifukidzana machira vari mugore imomo, vachifukidzana. Ndikati handidi kufuka jira neni, ndatotama kana handidi kufuka jira neni. Tiri kuenda kwanyika ipapo, kana handidi zvokufuka jira neni ndadatsamwa ndikandofuka chichari changu chandinacho. Kanzirega funga tokunyengerera. Ndikati hana kanawo problem nazvo hangu, hana hangu problem nazvo. Ndobva watanga kuita nyaya dzavo vachinyaya vanhu vari vaviri, ndakanyarara zvangu. Ndobva tatosvika pepe ndopuwa tokukwira muchikombi chedu. Takwira muchikombi kwedu ndokusvika kwanyika. Tasvika kwanyika kuya asi manje lucky enough takasvika bhazi riya rakuda kusimuka. Guys, ndakaita lucky. Dai ndakasiyiwa nebhazi iroro upenyu hwangu hwaiparara. Ndaitoenda kwaRoi ende ndaenda ndogani masaga iwo kwaRoi. KwaRoi kwacho ndaizoita sei? KwaRoi kuonetsa vedu nekuti mabhazi anenge ari paRoi mamwe acho anenge achibva kuZaka. Saka ndozosvika pepe paRoi ndonomirira pepe pajunction iya. Zvokwadi handidi kureva nhema. Ndaiona nhamo paRoi ipo pane masaga angu. Ndokubva ndasvika bhazi riripo rangatori nevanhu vanga vatozara pepe. Ndobva guys ndakatanga kuningirina. Chekutanga chatakaita ndakatanga kusekwa nevanhu pamahwindo epanyika pepe. Saka ndozvinda ndine lipstick. Ndakazara lipstick yered. Apa pa2 weeks dzanga ndaita sei pa2 weeks dzandaita sei ndagara kupi, ndagara kumusha. Ndakasvika skin yangu yakachinja semabraids aya kuti tsva. Ndakasvika ndikasviba. Apa to make matters worse ndakabva ndapfeka top yeblack.
ndobva zvachinyatsa kuita mapfuhwa eblack, ndobva ndanozora lipstick yered. Chinzwa combination macho, ndakabva ndaita sei ndanozora lipstick yered, ndozora lipstick yered, skin yayo yeblack. Apa pamusoro handichazivi kuti ndandinei, ndifunga ndanditone mabraids kudanga akasangana kana ndadaro nduno handichatozivi ipapo. Ukuwo ndapfeka top yeblack, ndavagorosviba paya, ndasvika manyika ndichizvida, ndobva ndapfeka skin tight maleggings. Guys, ndakaitwei panyika paipe, ndakaitwei panyika Growth Point, ndakafambwa big time. Ndarova serious, ndakati no, ndikasvoda zvavachaita vanhu ava vachandisvodedza zvokuti kuti ndichashaya ndodii. Vanhu vese vanga vari mubhazi, bhazi randaikwira raibva Chipingi. Ndakanganwa kuti rinonzi Mandaza, yakauti ronzi handikasingarizvi, asi raibva Chipingi. Ndakasvika ndikaenda ndikati izvozvi tirumekera, ndakuda kupfeka matights angu neuyu. Mai vangu vakati wadii kungoramba wakapfeka zvawabva nazvo kumba? Ndikati handidi, ndoda kupfeka izvozvo, ndoda kupfeka matights angu nechijaketi changu chandani nacho changa chakaninakira. Ndaichifarira zvinamboiti kana ndo chandoda kupfeka icho. Kana uchipinda mubhazi rochibva kuno kumusha nhai weshero, ndikati ndo zvandiri kutoda izvozvo. Namai vangu tiri kete ndiretika, ndikati ndo zvandiri kutoda izvozvo. Mai vangu vakati zvinondiudza sei kuti bvisa lipstick? Mai vangu zvavanozoita manje, vanenge vasingadi kuti baba vazoita ukasha. Zvikanzi kuchikoro kwavo kwavanenge vanonzi zolai malipstick, ndofunga saka zvatova muropa make kuti vaite calm down situation, kuti iwe wakuzora malipstick sei. Ndakasabasa nazvo, ndakanyatsa kunama gezi, muromo wangu wakatsvuka kuti piriviri koho. Ndozvanga wakaita ipapo, ndakaita sendarya chiropa chehuku chaicho chaicho, kununu kuti piriviri. Tasvika pezvikanzi vagotanga kuridza miridzo panyika bro, zvanzi mai uya muone, vagouya vese vagondikomberedza nemwana, vanhu vagobuda pamahwindo memwana vakandidongorera kudai usu. Zvikanzi ndo zvamunazvo kwenyuzvo, muri kubvepwa? Zvikanzi ndo zvatinazvo guys. Munhu watatabva naye kuya kuya agondiroverera pamuchinjiko. Zvikanzi ndo zvatinazvo. Ini serious, ndichitora chibhegi. Zvikanzi iwe batsira mai vako iwe. Ndikati ndikunzwa maoko. Spirit iya yanibata yekuti ndakaita sei, ndakakwira ndege yanibata, ndasvika panyika, ndazora lipstick, ndazora zveshe zveshe. Spirit iyaya yadzoka kuti see me, ndakabva abroad, ndo yanga yandibata. Aya malessons andiri kutaura guys, kuti ndakadzidza zvinhu zvakawanda kuti kana uri pasituation, ita zvinhu zvepasituation, usasida kuonerwa nemaziva, nokuti vanogona kukupinza muforo. Yanibata spirit iyaya, ndakuzvida, ndichizvida. Apa mama vangu ndine kagiraji kaya kuti mama da kundisvodedza kuti vanhu ukazonzi vazviwo kuti uda kundituka. Izvi ndasvika panyika ka right, ndobva mabhegi angu atorwa nemahwindo. Zvikanzi shiya, vanhu vangu sei vakundiridzira miridzo kuti zvigo izvi. Zvikanzi waryei? Ndikati hapana. Zvikanzi ko miromo? Ndikati lipstick. Ndaisopiraisaseka ndikati ilipstick, ndati mukuda dhora resikadhi here? Zvikanzi tipe. Ndikati abo idhora resikadhi. Mai vangu vakanditasaka akushani, ndoita sei? Ndomutuka, ndoita zvekuita sei? Ndoita zvekudini kune munhu uyu? Ndobva vanondisa, vanogara zvavo. Mai vangu vanokusaizaka, vanokutasa vakagara vakadai. Ndobva vanoita sei? Ndobva vanogara nechanza. Handambokudzai kuti ibedhist combination. Vanenge vachingoteverana vakadai so. Uye akatekera handiite sei, handivahwisisi vanhu vaviri ivava. Ndobva vaenda kuno. Zvikanzi ndakunogara kanzi, makunogara kanzi zvikanzi ndokutonogarawo pedo nemiwo. Saka ina handisi kuenda kwara. Zvikanzi uyu ndiunosara nemi. Zvikanzi alright. Vagara paya vanditarisa, vototanga kundoninya. Zvikanzi une sichero vari kuekera, vakutoita zvokutopindirana, vakutoita ndobva zvikanzi bhabhai. Zvikanzi saka hauchasiyiwo mwana dhora reekera here zvekuti azotengawo mabhisikiti? Muda kutondiudzira ndini manje? Ndikati muda kutondiudzira kutoti ndimusiyire dhora? Nangoda ndanga ndamusiyira ka dhifekti yekuti mandiudza kuti musiyire dhora nandichadodi. Apa ndiri pamberi pebhazi panyika, ndiri kuzvida. Vanhu vese vari mukati mebhazi repanyika riya vakanditarisa kudai oso, vakanditarisa muzasi kudai oso, kuti zvii zvatiri kuona panyika pano. Ndiri kuzvinzwa ndiripo paya, mahwindo ose arakanditarisa. Mai mwana, zvikanzi ndikati ndakada kutomusira asi handichatodi kumusira, nokuti matondiudza mandiudzirire chii kuti
musiyire dhora iroro, mandiudzirirei, nekuti mukandiudzaka ndotoita chinya chekuti mazotondiudza nangwe dai pamwe ndada kupa $10 mandiudzirirei chii? Saka ndoitombeya kuti matondiudza hachadi, ndobva ndatombopinda mubhazi muya muya, ndakatombopinda ndida kungovawachisa kuti ndasingadi, ndobva ndazodzoka ndobva ndazomupa $5 kachigotenga madhiringi apa chinzwa mai vangu pepe, ndobva ndandapopuwa, I remember ndandapuwa about $30 nababa vangu, zvikanzi uzokwirawo chii, wozokwira kombi. Ndandavapa inzwega, ndandapa baba vangu kamari kedhiringi. Baba vangu pakuinda pepe kwakundidzosera imwe mari vachiti uzotenga chidhiringi. Mai vangu akapoputika, mogomupa mari yedhiringi yekudzosera marashako hwange. Guys, vakafamba kusvika tiri manyika kuya kusvika peka, zvikanzi namai vangu, zvokwadi munhu ngadzosera marashako hwange, mungati makapuhwa mari zuro pano, mapuhwa mari zuro pano, motomudzosera futi mari yacho nezuro chaichai makapuhwa mari, nhasi momudzosera mari yacho, mampire chii mari yacho niyoyo, mampire chii? Saka manje vangu vakuti iwewo wapuhwa mari iyoyo chibhadhara chikomi, kati ndagara ndichikubhadharira, vangu vati handii ndiko, ndikati mogodondisira pano pazhira kuti zvaita sei, ndisakakwanika kwacho ndonosvika nani, handiti wazoti ashande zvako. Ndikati toendana uyuzve naiye uyu wokupedzera grade 6 by the way, grade 6 handizi kuti makore mangani, igrade 6. Ndikati unosiya kwani kwanyika, zvikanzi iwe baba kwangu ungatotambira mari yawapuwa. Ndikati ndoregerei kuitambira, emukapuwa hamuitori, vani mungoitora ndototambira vandipa, saka mungatorwadziwa kuti ndapuwa $30 zekuti ko kana ndikasangana nezvandosangana nazvo muzhira. Asvika paino ndazokira zvikanzi orai tokuonai, zvapera paipai, ndapinda mubhazi paipai, ndapinda mubhazi, vanhu vese, maziso ese kunditi dhege, kunditasa. Guys, hasana mbotaswa zvakadero in my life. Ndazvaona kuti vanhu vese vakanditasa, ndikati kana ndikatosvoda panapa ka zvokwadi inofa yakalodha kwandiri, chiregai ndoita sei ndirove serious. Ndokurova serious, hapana aida kugara pedo neni. Ndaizvinzwa nelipistiki dzangu idzodzo dzanga nazo dzakati pirivire, yaiva yered, I will never forget that. Ndobva ndazoita futi kasimota chike kaike zvinopenya penya zvezviya nezvepingi pingi kuti zvinyatsokuonekwa. I will never forget that day. Ndobva vanhu vachiramba kugara neni, uchiti ukati pane munhu here onzi aripo, pasina guys, pasina munhu. Kusvika ndasvika kulast seat, pane munhu here pane munhu guys, ndakasvika ndikuita standing passenger ndo yandakaita, vanhu vachiramba kugara padivi neni. Hasi kuti vaifunga kuti ndiri uyewo vanhu vanoita zvokutsvaga mari nekirari, handitozivi kuti ndikuda kwei, vanhu vairamba kugara pedo neni guys. Imi ndakaenda sure ndikadzoka futi, ndikati saka ndodii, ndikadana conductor, ndikati conductor, pese apa pari kunzi pane vanhu vakagara pa, ndakatoita chinya ndikuti ndakatoona kuti aiwa vanhu vari kuramba kugara padivi neni panapa, asi ndikunyatsa kuona kuti pana mai ava hapana munhu, pana mai ava hapana munhu, wese bheki voti pane munhu wese ndisaita kuti pane munhu. Ndikanodana conductor ndikati munhu wese munomu ari kuti pane munhu, uyu ngirikini renyu rakazara here bhuku rikuratidza kuti siti rine munhu here, nekuti ina ndikamboiti standing passenger ndichonyatsa kuona kuti apa pana munhu pepe. Handiti ndakutanga kuti amaraidzi aya ndite standing passenger ndinyatsoona kuti apa pana, ndikati munhu wacho uripi, zvikanzi waenda kutoilet. Ndifunga kuti matereti emanyika muya chingurabvira kuti nya matereti emanyika aya akafa ese, saka waendepi, waenda mudondo here kuti waita zvekuita sei? Vanhu vai varamba kusvika conductor aya akatanga kuvabvunza one by one, kusvika mamwe mai ndobva vazongotora chibheke chavo, vakaita zvekuti vanga vane chimwana chavo, vaida kugara vari vaviri pa3 seater. Ndobva zvazonchigara apa, ndakapagara mai mwana, ndobva ndapagara apa. Mind you, bhazi iri ke vanhu vanga vabva nechekuchipinga chinongwa. Don't get me wrong, chinhu chandakaona ndechekuti vanhu vanenge vachibva nechekudivi kwedu, even mai vangu vanotozviita kuti pavanobva kumbaka vachienda kuHarare vanotoenda nehuku mhenyu, yotopindawo mubhazi, huku rira nejongo ravo richitokukuridzawo nemi mukati mebhazi imomo. Izvi ndakazvinotisawo kuvanhu vanobva nekwedu kuti zviri normal kuti unopinda nehuku yako yaunenge uchibva nayo kumusha iri mhenyu pane kuiuraya yoenda yakafa. Saka vanhu vanopinda nehuku votopinda mubhazi,
mubhazi umu munenge mune machongwe anenge ari umuyamuya mukati muyekera munoiswa mabheke muyamuya machongwe anga akazara imomo achikukuridza ari imomo. Isi tikaita matoto munoti eke bhazi rese. Ndo bhazi randakakwira iroro. Saka ndakwira bhazi raya mune vanhu vakasiyana siyana asi ndaiva tourist attraction ipapo handirambi. Zvakazoitika nezvekuti takati tafamba mbozota kundosvika Magutu Mupandawana muya manje ndo pakasita rimwe futi dzama. Tasvika Magutu Mupandawana bhazi rakafa. Apa ndo bhazi raitova raitova rakatoti nakeiwo. Bhazi riri ndariva nhema ndizvizvire zvakaitika kuti redu ndo rakafa kuti rimwe ndo rakafa. Zvakaitika ndechekuti chiko pakati pemabhazi ipapo ndikati handichanyatsa kuziva kuti redu ndo rakafa here kana kuti rimwe ndo rakafa. Vanhu ndokuzopinda mukati mebhazi rataiva ipapo handichanyatsa kuziva. Aianzova ndekuti pane mabhazi semi-type 1 racho rakafa. Vanhu ndokubva redu harina kufa. Rimwe rava mberi kwedu rakanga ratanga kusimuka na5 am ndo rakafa. Redu rakazosimuka kuma9 riya ndo rakazotora vanhu vanga vebhazi ranga rangofa soon after Gutu Mupandawana. Mawandira anga akaita vanhu mubhazi imomo. Apa mabhazi aitonzi ari kunetsa mazuva eholiday ndofunge ikutopera. Redu we vanhu vaimira vakaita 33 vakanzwa iwo 33 vachipfekana. Maiwe apa chigaya kuti vanhu vabva mubhazi muya vese vabvawo nehuku dzavo vapindawo nehuku dzavo mukati mebhazi matadhisi. Isuwo takati nehuku dzedu dzanga tinadzo mukati mebhazi medu. Yaingowa machongwe kukurigorigo tirimo guys mukati medu. Skai patakazorwa ndezvekuti pakasimuka nigirikini pandandiri pacho pandakati gandichinje kuti ndasiri comfortable magariro andakaita ndobva ndachinda kugara paside ne-this other twaita tunge twakomana tuviri so tukata tuchidiki ndati ndinogara papa nekuti ndogara zvinhu zvakasununguka. Vedu asati ndambosemwa zvakadaro mukati meupenyu hwangu. Ndakasemwa zvokuti ndakatanga kufunga kuti ndivaudze here kuti ndakakwira ndege, ndivaudze here kuti ndakabva kuThailand. Ndo stage yandakasvika iyoyo kuti inini I'm gonna show off muno mubhazi nekuti vanhu vakundijairira. Guys, zvikomana zviya zvazvakaita manje I think takata ndibva pagara mai papasina window saka tanga mupisa plus huku dziya isu tisi taizokuvara tiri sure kwekwe. Saka ndezvandaizoita manje kama apa vanhu vanobva kwaGutu vanotaurisa redhiyo inotodarikwa kutaura nevanhu vanenge vari mukati mebhazi. Vanhu vekwaGutu vanotaurisa vanhu chimboita izvizvi. Nyaya yemunhu unogona kutonzwa nyaya yesitori yekufamily kwemumwe munhu yese ikapera kuti uri mukati mebhazi momwe hapana kana nebasa nazvo. Vanhu vanotaurisa vekuyekera zvisingaiti kwete zvokuseka. Vanotaura havana time yekutaurira pazasi, vane time yekutaurira pamusoro apapa. Unotozwa zvese kana kune mbeu dzakanganwa dzasiwa dziri dzakakirwa mudura. Munhu unotofona utoti nadini pane mbeu dziya dzakadaekera pepe mugozondodzikirwa. Ndo vanhu vanenge vari mubhazi anenge ari magutu wei pepe ndo zvaanenge ari. Makazobudisa remupeta ndo type dzemabhazi ediwa zvitori normal zvitori right zvakadiro. Iwe ndo unogona ufane kusvoda asi kwatiri zvezvitori right. Vedu enda nogara padivi pezvikomana zviya vedu handikureva nhema. Pane hwindo ndo zvandakaita ndogara ipape ndandakuvara kachega ndigare ipapa pane zvikomana zvinombopota zvichivhura hwindo. Zvikomana zviya zvaizvo manje zvazvaita manje zvaivhura hwindo pazvodira zvovhara hwindo pazvodira. Sikaita zoti huku dzedza pazoita matoto guys mweya wairwadza guys. Sika ndochichega sei ndivhurewo hwindo apo ndakubuda ziya ndahwa nokuti mubhazi mema tatora futi tatiri 2 buses mubhazi medu isusu tatora vanhu vebhazi ranga rafa. Zvikomana zvezvo zvachitanga kudawo ndifinhura from nowhere zvakatanga kudawo nditafinhu guys. Regai ndivhurewo hwindo zvikomana zvaivhara zvadero manje zvotanga kuswedera zvichienda kuhwindo kudai kuti sei zvichabuda pazhe zvotanga kundisema guys. Hamini nokuti lipstick yangu yaiva nyangadza here. Ndazoseka guys. Ndiri kuona pikicha yacho nemaiona
maitoumburuka nekuseka zvaita zvikomana izvozvo. Zvikomana zvaibva zvaenda kudivi, hasi kuti zvaivongoti ndini here toti vakomana huku dzimunomuka takora nemweya wahuku, hausi kuzvihoore matoto aya, hamusi kumahwa. Ngaizi ndakasvika pakubuda ziya ndikabvisa juzi, ndakasvika pa laki nafu ndandine chimwe chidhesktop chanda nacho, ndakasvika pakukurura kudai ndikati ndinondoita sei uku kuti ndichikireka apa ndanzo, ndakasvika pakubvisa neshangu mbo ndakatofunga ndakufenda ndiri mubhazi muya. Kana chikafu ndakati handikwanisi kana kutenga zvimaekera zvimakasiketi nepahwindo tasvika muchivhu muya, ndakati nhai Jehovha, hatisvisvikiri kuHarare kwacho, hatisvikiri nekuti zvikomana zvazvo zvaita shaisano. Ndikamboti nhai Jehovha, ndokumbira kuti zvikomana izvi zvidzakire kana paipai pachivhu kana kutoti pabhitinisi ngazvidzake zvikomana izvi, nekuti zvikomana zvaita shaisano. Kana hope pane pandakambobatwa nehope ndachinyara manje, ndadhamba nemweya wehuku dzedziya dziri kukuku apa dziri kuku, waiti ukada kubatwa nehupe ka jongwe ratokavhura kuti waitovhunduka kudenga kuti alamu apa chigaya kuti hamuna jongwe 1, hamuna maviri, hamuna 3, mune more than 10 majongwe yari imomo, mune munhu hogu yake. Ndakarwadziwa guys, ndakarwadziwa zvimwe zvokuti ndakati Jehovha musiki wedenga, hana hangu mari ndiripuwa, ndiri kungoshandira hangu mahala akakutarirwa, asi next time zvakataura babangu izvezvo kuti Sharon iwoka kana wakudzoka kuya haufaniri kunge uchifamba nemabhazi vairevesa. Iyi ndo inonzi testimony and testify. Ndadzidza muzivana nhasi kuti kana ndodzoka ka ndofanira kunge kana ndine chimota ndopandakati nyangwe ndikaona chimota chine mavhiri maviri, it's better Jehovha musiki wedenga. That journey was my worst journey. Ndandotofenda, ndakabvisa shangu kutsika pafuro kudai, ndomira here ndikafunga kuti ndakuchira nemunhu akaita sei akamira ndimbomira iye agare, nekuti handichazivi ndoita sei. Ndakapererwa apa zvikomana zvaitozvinakidza ka vaingokundinyeya, vandinyeya onzi ngatidzime, ngativhare. Pandohwa kuti fresh air iya yakupinda panenge ichifamba bhazi rayo, ndomborohwawo nemhepo kudai, toti izvi ndofunga ndakuwa zviri nani, vaibva vavhara windo zvikomana izvozvo. Tikati nei uri kuzviitirei zvauri kuita izvozvo, uri kuzviitirei? Unoti mubhazi muno ndiri kukuvara here? Zvonzi ihwindo rako rauda kutoramba uchivhura, isusu ndisi takagara kuhwindo saka tisinofanira kuoperata hwindo. Zvikomana izvozvo memwana Mwari vandiregerere. Ndakasvika pakuzvitarisa kudaiwo so, ndasvika pakuzvitarisa ndikati ndakatarisa kubva musoro musoro wangu wakaita mufushwa, ndikadzika kudaiwo ndikamupima. That was the first time ndikapima munhu, ndikati ndogona ngokuudzaiwo kuti unoziva kuti ndakakwira ndege, unoziva ndogona ngokuudza here kuti ndege hauiziviwe. Ndarwadziwa guys, ndakarwadziwa zvokusvika pakuti I felt like ndashoorwa kusvika zvepekupedzisira kuti why ndakadzaka ndege, why ndakakwira tekisi mumasvingo, why ndakakwira wani bhazi rakamutarira ndakubvarirwa windo, why ndaibhadhara tekisi ndichisvika kupi, ndichisvika kwaNyika kwaise kumapurazi kwedu, ndakaenda nechitekisi ndodandirwa nezvana zviri papapa. Unoziva kuti mubheke mangu makazara mabody notes, wangochiziva here kuti ndine more than $100 pandiri pano. Ndakarwadziwa kusvika pakufunga zvese izvozvo ndogona ngokuudzaini, ndogona ngokuudza zvese izvizvo kuti bapiro rechege unoriziva here, bapiro ko chihwindo chemundege unochiziva here, uchidadira nechihwindo chemubhazi muno makazara kuti huku. Ndakabatikana ndikapotsa ndikatozoguma ndachirege ende sei. That was the worst day of my life. Zvikomana izvozvo apa zvaiva nechisaga zvaiva nazvo, saka zvaiti zvikaderoka zvogona kungoda kundiwatisa zvotora chisaga chacho zvotsvaka kuda kugumisa chisaga kwandiri kuya zvoita sekuti saga rateukira kwandiri, zvobva pepe pandakazobatwa nehope ka apo ndakata sendichachema nehasha. Ndikabatwa nehope, zokuti ukabatwa nehope ka, wabatwa nehope ka unogona kudaiwo kutsumwaira ka kudaiwo, so watsumwaira ka unogona kunorova musoro wako pane mumwe munhu kana kurovera kuwaita mavato. Ndozvandakaita, ndakatsumwaiwa ndandanyara guys, ndobva ndatsumwaira kudaiwo so. Vasi kana ndakati zvokuzi
ndakasundirwa kure zvokuti masundirwa andakaitwa up to now I will never forget that day. Ndakasundwa nezvikomana izvozvo mubhazi kuti zvokunzi kwako kuzvuzunyiwa kuko ndikati izvo ndakatovhunduka anozopovata futi kusvika tasvika pambudzi pepe ndizvipa zvakazodzakira zvikomana izvozvo asi ndakati Jehovha musiki wedenga ndazoshayiwa hangu pawo asi ndaifanira kungozviruwa zvikomana izvizvi ndakarwadziwa ndakatorwadziwa kuti saka zvoreva zvokuti ndaitwa downgrade from ndege to this level yevakomana vangu nezvisaga zvava vachindikandira zvisaga zvava vachindivhizunura vachindikandira ukoko ndakarwadziwa singapeiti ndikati Jehovha ndoda kuita sei ndoda kutenga mota yangu ndikamboti kune mumwe imbogara pasiti ndisimuke zvaitondiseka zvikomana izvozvo ndikati ungandiseke unoziva kuti ini ndichibva kunoiwo chasara muno muZimbabwe kana izvika uri kuinda handizivi kuti uri kuindepi asi uchatosara kuti dzichanya shomwe idzodzo ndanga ndane chinya ngati ende futi after 3 weeks ndiri kutodzokera kunokwira ndege ka iwe wandibvairira nehwindo remubhazi muno pambudzi pepe ndio panozodzikira vanhu vese especially vanhu vanenge vane huku veve vanozodzikira imomo vazhinji vacho umwe wacho atingi vanenge vakatora huku dzekuti vazondochengeta futi muHarare ndozvavanenge vakaita saka vanhu vazhinji ndio mavakadzikira nehuku including zvikomana izvozvo zvichiseka zvipipinyika ndakarwadziwa singamboiti ndobva ndasvika kumbare jeni yangu ndokubva yazopera ndichisvikawo kumba hazhanzi dzangu ndaikudzati kumba kwoti kunowanzirwana singamboiti ndosaka nditi ini kana riri jeka ndotora zvinhu zvese too simple hazvindibati stereki ndobva kusviba apa on top of that mabva mapfeka topu yeblack kubva maita sekutoti pasi pepoto yahwacha kana pasi pechikare kusvida kuti tsva apa mabva mapfeka ndakabva ndatoenda kunochinja ipapo pane kwandaida kutoenda remember ndobva ndatoti hashanzi yangu bva kuti saka ndiainirewo zvirekera chihembe yangu hashanzi yangu bva tondiainira rekera kati zvitori nani mupfeke kana red musatombopfeka kana white kana black it's impossible masviba kuti tsva kuita semunhu asina kukwira ndege zvakatozondinyangadza kuti asi saka zvoreva kuti zvikomana zvava zviri munyekera zviya zvatofungwa kuti inini handitokwiri ndege ndo zvazvaitofunga ndakachinja ipapo ndokubva ndachinja ndikapfeka topu yered ndakachinja guys ndakachinja asi lipstick yangu yeredhi yakatomboramba ichifamba zvayo but kuHarare zvazvanani vanga vasina basa nazvo ndozvakaitika nejini yangu yekubva kumasvingo kusvika kwanyika from nyika to Harare ndakati kwamandunamutuna iwayo asi chikuti ndakakwira ndege chakambotondiafecta ipapapo singamboiti zviwachoni guys hune huri upwere ndodhirama rangu randakaita guys ndikandiyekere ndikafunga ndine madhirama hope but mamwe acho ndina makangano seiyoyo ndaifunga nhasi kuti ndakambotosemwa mubhazi kaini kubva musiwo ndakabhedha kuti next time kana ndakudzokera kumba ka handikurevera nhema I don't know how I would do it but handingapodzokereri kufinhurwa zvandakaitwa nezvikomana zviya kana zviripo dai kwaiva nechimudhudhudhu ndaikweya hangu chimudhudhudhu changu ndeinda pane kuti ndigwajabhurwe nezvandakaita neekera ndaisa link guys 1 or 2 people ngavapinde pamwe tombonomirirawo ningirikini Shero wabva uya Shero zviri sei wena long time zviri sei watanzwa zvakanaka kewe ndakabatikana shamwari asi nhasi ndiri nani chaizvo bo wanonoka Shero saka itsokerega nditobva ndangosvtora saka ndazotaura ningirikini yaya ndikangoissue an apology yangu kuti I'm so sorry kuna sister havana kuzokwanisa kuuya zvavo pano but ndakumbira ruregerero in advance plus nemufanzi akauya kwauri kuti sorry zvenyu kana makafila offended nezvakaitika ende ndabva ndamenshina kuti zvakauya through you sezvo wanditi it's okay unogona kungotaura chizivisa but ndakumbira ruregerero zvangu saka handizozivi kuti vazviona here sister nemunhu wacho kuti vazviona here kuti sorry zvenyu
But anyway, yes, Auya Magisha. Huya, I'm looking for you. Auya. Shero, pongo patachitaura ndautoshamisika here. Washamisika watoti ini ndichitoseka nyaya yacho ndichitozvifunga kuti munhu aitoita dance along kutuni yataitoita zvikatonakidza saka but matauriro azvaitwa acho vakachinzi havana kupopota mufanzi uyu but vangoti vakabatikana saka ndakukumbirawo regero pinda panapa ndokumbirawo ubaye lingi upinde sezvo shero aripo its good kuti shero abva auya sezvo ariye akaitwa muchuchisi but I think in future in future guys I would rather appreciate kuti musazoise vamwe vanhu pakona because vamwe vanhu havazozvifariri plus vamwewo you never know kuti vachazvitora sei. It's okay kuti shero ndagara ndotaura naye but I think in future musazopa munhu mutoro kuti muchimupa nyaya dzinenge dzisinei. Sister zviri sei? Hamusi kunzwika wani? Wedzera volume. Ndakunzwa manje. Sister ndakungovhunza nezuro pataitaura paipai, did you feel like ndakakuitirai something chiri bad or offended or ndangonzwa from you? Not even kanaka one, no. Saka even nashero ndatoshamisika kuti iwe shero kufanza because inini ndaitoseka kuti sister ndaspenda the whole day ndichiseka kuti I like the way amaiti ende zvakaoma chichichi saka zvandazvozwa pane mumwe ari kuti hanzi makaignore sister and I thought taitotamba saka ndada kutoti ndikumbire regerero. Oh no. I think ndaziva kuti ndakaita because ndakati shero uda kutaura nevamwe vanhu uchitodiignore I think that was a statement or something. I'm not sure kuti ndakati chi but no I'm not even offended kanaka one not even sorry no I'm not offended nditori bo zvokutoti even paukataura mastatement yo taitoseka ndikatoti aiwa iwa una basa let's look for our brother ingaone ukatoita get along ukatomoti zveshuwa ngativatsvage ndakaswera ndichiseka so pandazonzwa kuti kune message yauya through shero ndati really isitototi naivedwe so ndakaiwa ndikabatika nezvashero shuwa ndingatoti bp nezvinhu kana no. aiwa hanzi hatina kuzvifarira kuti makavabata zvisiri izvo saka ndataiwa ndikanyatsoti sori zvako kana ndakaita sei ndakakubata rafu is not my intention yekudero though ndakakushamisika because ndasora ndichikufunga ona andiudza shero hanzi ndandichifunga akutatombotara katiti aiwa ngavauye ndichasei ndivakumbira hangu regero kana iriyo apology aiwa ndobvuma ndongokumbira hangu regero kuti sorry nekuti sei nekusakupa attention it was not my intention yekuti ndisafocusa on you but inini kwandiri ndatofunga kuti tainakirwa tichitamba but so sorry ndozvandaifunga ndozvetinenge tichitongoita aiwa kana not even not at all vakarwadziwa zvavo ndikuti matovudinika I think mufanzi wacho azvinzwa hake ndofunga anga asina kuegera saka maybe message to the mufanzi akabatikana nezuro unokwanisa kuti chii hatisi kutuka munhu hatidi kutuka munhu saka the message unokwanisa kutaura kwavai aiwa zvinoitika zvezvekuti pakutaura tinogona kutaura zvekuti munhu unofunga kuti vanhu havasi kunzwisisana vanhu vari kunzwisisana but usually I don't get offended nezvinhu zvakangowanda kungoteererawo tichinakidzwa pana vanhu pekuuya uchinakidzwa uchinzwa mastories evamwe vanhu and we just learn stuff saka batikana nashero iri bo thanks tangoti tiko clear the air pasazoita ka misinterpretation futi in future
Thank you. Bye-bye. Thanks. All right, Okay. Taura teens. No, I'm just happy kuti we've cleared the air. Sister MM vapinda ini wacho messenger wogweta ndiri pano. Shema wacho ari pano. I think zvabva zvaita kuti munhu wedu mushemari enhanga asina kunyatsozofara nezuro haandona azvinzwisisa kuti raingove jee handiti hanziko saka we blame admire mudiwa unombofanira kumbopinda mubhokisi iwe uchakubata mudiwa ndikataura nayo comment section handipindure ndakambomubvunza kuti ndimi mudiwa vanoimba here haapindure ndii here anoimba handizivi kuti ndi I don't know but anokata zvibhregedhiya manje chero inini ndatopinda mubhokisi kozi ndatokusuwai mashemarians but hazvabvo ndautongoshiya zvangu kastori ndichingoti chero nemadhirama wenasi hausi wega ini gore rapera this time ndandiri muzimbabwe gore rapera nguva dzino idzi saka ndakaendesa mota kuservice saka ndakaenda nemota taigadzira kuzoenda kuvic force ndikati kamota isevhiswe zvinhu zvese zvitariswe sezvotenge ndakatakura family and I always want to service the car before I go to any trip handiti ndisandaenda anyway saka vakona nacho vakanditi mota ichanunuka you have to wait inapa ndaive nemwamadhiri later ona ndaida kuzomhanyisa mbaimbai kumalate unongoziva kuti unenge uchingosangana nevanhu muchingofarafara kana uri kumusha uko ndika ndati kumupana wangu ndaine chimwe chimunin'ina changu so mwana wemutwini wamama wangu ndobva ndati hande kumba ndobva ati toenda sei ndikati ngatikwire muchovha kosi taingove 2 kati hangatikwire muchovha ina ndamboona problem yokwira muchovha nti asi ndandakachena shero ndandakachena ndaitongooneka kuti am out of this world ndandakachena ndandakachena ndotozvibhigako zindotoziva ndandakachena alright guys don't be offended comment section chero kuenda pamuchovha saka ndakasvika ndikabvunza neshona makombi inini muchovha kutange bhasikoro here cha aiwa risi bhasikoro vanoziva ubulawayo pane panonzi pana 3rd avenue so pa3rd avenue cause inini kumba kwamama wangu kumzilikasi saka ndine ndichizoburukira panonzi patavern kana kuti clinic 10 off before machipsi saka ndobva ndati ndobva ndabvunza vakomana vana windo vanenge vachiedzera ndikati muchovha imari ndakabvunza neshona aiwa nosheroni munomuti muchovha kubulawayo here titozivawo muchovha ugati muchovha indevele kuti muchovha iwe ndevele ndo zvatakangokura tichiita ndakazokurira bulawayo kutokuseka uri right nditoripo muchovha ibhasikoro kana mudhudhudhu ilanguage yekublues masipiyari right tinototi muchovha kuti ndikutonokwira chero vanototaura neshona tinototi ndikunokwira muchovha vanotaurawo nendevele mfunga kati muchovha saka ndobva ndati kumukomana pana 3rd avenue ko muchovha imari mukomana webva atanga kundida kundinyadzisa kozi ndandakanyanya kuchena chiraida kundipula down you understand me kuti zvazvokuti musikana anitozviitisa hanzi uyavuza akataura nendevele but ndichataura neshona akabvunza kuti hanzi iwewe unoda kutobvunza kuti muchovha imari enda unobvunza kwainotengeswa uko zvazvokuti kauroda kutishayinira ungabvunze kuti muchovha imari hauzive that was the point but ndandisingazive pachokwadi you understand ndandisingatozii kuti muchovha imari nekuti futi tema nandiri kuzimo mabhondi achaingochinja mapuraizi acho $2 chichi zvichingochinja saka the guy was mean to me pandaignore shero ndikazviita kunge inini handina kunzwa ndevere handiti zvikanzi sorry I'm not going to go into details but akatanga kundituka nerurimi rwandaitaura handiti kuti munoda kutozviitisa munoda kushayina achitaura nendevele but ndainzwa zvese
ini banda pretenda kunge handisi kunzwa handiti one. Saka muchovha uya wakati wazara ndobva ari kunda kunofila kunetsa pressure matires. Saka akambotiendesa kunetsa pressure, unongoziva zvavanoita. Saka tiri murodzi wako ndaingotukwa, vanoda kuzviitisa kunoku kumatebheleland, munhu anofanira kutaura chindevele chichichiva chingodara ndi. Saka inini bva ndati mafesa ndoda kuawachisa. Ini ndobva tabva pafilipa kunetsa pressure matires, takuenda kumbaka. Ini tore foni yangu, fonere baba mfana, vandafonera murume wangu akatoita shoko, vandatanga kutaura chiSpanish, maidwana mukombi mumuchovha. Baba mfana vakati koza handitaure naye neSpanish. Unogona Spanish uri fluent? Basic I can communicate chero ndinogona zvangu but inenge iri a bit broken but ndinozama chaizvo. Saka waingoibreaka iye achingoti but kavanga vari mukombi wangu asingaziva kuti ndiri kubreaka, ndaitorova chiSpanish. Chinzwa haina kuperera ipapo. Saka mukombi muya vanhu vatanga kuti vanhu vese manje kuda kundiwachisa futi vaida kundiwachisa vatanga kuti chihingu yini kureva kuti chiichocho unobvepi, kubvela ngapi, unobvepiwe. Vandakata foni, vandatanga kushtaura navo nendevele manje. Chikanzi unogona ndevele, ndikati manje muri kuona zvikanzi kana sisi usevenza ngapi, mukomana uya driver akutya manje. Ndikati usangofamba uchidherera vanhu so nekuti unenge usingazive ofisi yandiri kubva. Apa ndakutotaura nge ndiri kubva kuofisi yekumusoro-soro. wakawachisa vanhu. Iwe pandakadzika zvikanzaiwa my sister, we are sorry my sister, sorry. Saka wangu uchinzwa zvese, taakutaura manje nendevele apa. Ndikati ndanzwa zvese but ndadangokuratidzirai kuti zvanguka musawanzodaro nekuti mune musingazoziva mwanu kwatiri kubva nemabasa edu. Uku manje ndauda kutyisidzira. Zvikanzi kocho wangochitaura pafoni chirudzi, ndikati chiSpanish. Zvikanzi asi unoshanda kumusoro-soro, ndikati but next time guys be careful. Last year. Guys, wakatozvipa ofisi guys. Ndakazvipa ofisi. Ndiri kumusoro. But unokuona manje murume wako akakumirira here pabus station? Ayewa, musesi pandakatanga kuenda kuZimbabwe iye akasara kunoku akazotevera nekuti ave nebasa raaita. Dai anga ariko webva watoti uya unditambire pandiri kudzikira. Dai ive pashero ndaitoita drama. Unazoti chishero mufesi manje zvakamuvhundutsa kuti koshero ninhasi ataura neSpanish zvaita sei. Ndobva ndangomutaukoliyo ndasvika kumba, saka indazosvika kumba handauzofona iye he had to call. Zvakanzi that's wrong, today you are very happy, you are speaking in Spanish. Ndikati I'm missing Spain. Wait. Akutoita mukuru. Pawaine bhazi dei wakatanga kufona kuti nai mama flight ticket rangu inguvai flight ticket. Wandifunisa pandanasiya pokuti ndakambofonerwa neshamwari yangu muNaija. Vati hai Sharon, saka ndakafonerwa ndiri pasi pamberi pechitoro chandaiva saka togara, saka paiva nevanhu
Can say, hi Sharon, how are you? Where are you? Go, hi, how are you? Do you go to marry with nothing only feel up no River? Say, hi, how are you? She's waiting. I'm actually with my mom. She's waiting in Mashingo. She's when are you coming back? I'm actually not sure. Ndakataka kutsvaga nyaya nditaure chirungu kuti you guys muda kundijairira tiri kuno munozara kundotaura chirungu. Ndakataura nacho but ndotaura chirungu chisina hacho mari, chisina mota. Inini Shero ndakanga ndatukwa nevakomana vekombi saka ndaida kutaura kuti inini ndototaura chiSpanish inini ndatobva kuSpain. Come on, sorry. Yes, Hello. Hey, how are you? How are you? Ask was sorry. She's saying how are you? Oh. Hello. How are you? Say, I'm hey, fine. How are you? I'm fine. What's your name? What's your name? Paula. Paula. Uyu chirungu chinomuti nepera asanonzwa zvese zvake. Anotaura chirudzii? Nekuti uyu akauya kuno kari mucheche kana achitaura anowanzotaura neSpanish but kunzwa anonzwa zvese. Vana vako vakanaka zingaiti. Mukomana ndiye anotaura Shona. Aripi naiwo chimbomuudza ndimbomuti yes neshona. Aripi? It's Pedro, come quickly, run. Yeah, put this earphone. Come here. Yes, Pedro. Hello. Yes, What do you say? go. Did you go? Hey. What do you say? Urikuite? Ndiri kutamba. Nani? Ndega. Uri grade dani? Fifth. 5. Yeah, 5th. Yeah. 5. Saka naso wadyei? Naso wadyei. Wadyei bega? Watengerwa nani? Mama wangu aibika. Waibika? Oh, wow, wakurudzira Shona. Maiwe, wakadzidziswa nani Shona? Ndiani akakudzidzisa Shona? Gogo. Rese. Kana ndinonzwa ndinokulena. Zvakutaurwa zvati ndinonzwa ndinolena. How do you say learn? Kudzidza. Ndinodzidza kana ndanzwa munhu ari kutaura. Urikuzoti chirungu chake chandifungisa chii? Mafata kuti zviitana baba nemwanakomana tinoti amen. Mafata ndomataurira kuita. Iri bye. Waraiti hanzi bye. Bye Shema. Bye. Bye. Shero, rega ndichidona hapana vamwe vari mukiu here. Aiwa, ndiwo kupedzisira tobva taenda because danomirira gafa to the gafest shamani. Saka ndaita lucky kaini. Ndaita lucky. Tozokondinya mangwana nezvimwe. By the way guys, mudhete wana uyu uri musi weSunday. Mudhete wakumbina na cousin. Uri musi weSunday. Ya, tetiri pano. Hanzi vana vako vakanaka. Maita basa maShemarians. Thank you all the Shemarians. Iribo, bye, good night. Okay, bye. All right. Guys, bye. Ndakumbonogadzira uriko mudheto uriko muswe uyu. Oh, Lincoln, guys. Lincoln, I miss you, Shamad. Mudheto uriko muswe Sunday. Uriko muswe Sunday. Saka ndokuonai guys. Bye. Hanzi odhani nekudzisana Shona beautiful kids. Handakuenda ini. Good night. Mudiwa chakubata zvangu. Mudiwa unochinikanda zvibregedia changa. Guys, bye. Ndakuinda ini. Good night. Ndakumbomirira kazi wangu amana ndamusuwa kazi ari kusvika mangwana. Bye.